Makadini yenyu. In this lesson toda kutarisa vectors and shapes. Tiri kushandisa our course reader New General Mathematics book 4. Tiri pa chapter 18, page 153, our subheading properties of shapes. Before we go into this lesson, kune vari kubatsirwa nemalessons aya. May you please consider subscribing, liking and commenting so that we can have traction uye malessons aya abatsire vamwe vangamadawo. Saka tiri panhau ye-vectors and shapes. It's important to take note that this part of the lesson is very important. The importance of this part of the lesson iri kubva pakuti ndo ma-questions anowanzo kufunzwa anoassociate ma-vectors and shapes. If we read from our course reader properties of shapes, zviri kunzi in the previous section position vectors were restricted to the Cartesian plane. However, vector methods can be used in any geometrical situation. They are often used to discover and prove properties of shapes. So the part of proving properties of shapes, it's immaterial to our syllabus. We are just going to focus on the application of vector methods to geometrical situations. So let us have an example. Let us say that we have a parallelogram like this. Saka this is the shape we want to start with. Saka tofunga kungoziva ma general properties of a parallelogram. With a parallelogram, it's made up of two pairs of parallel lines. So we have this line ripamsore, really parallel to this corresponding line. We also have this line being parallel to that corresponding line. Let us say the parallelogram is actually called PQRS. Sapano ndo pana P, we have Q hapo, we have R hapo, and this is S. Saka we have vector PQ, which we can also call vector A. We have vector QR, which is vector B. We have vector SR, which is parallel to this vector PQ, saka it's also vector A. And we have PS, which is parallel to QR, saka it's also vector B, like that. Then toita a diagonal line like this, and that line is actually PR. So having this parallelogram and having those associate vectors, what we are going to do upon kuti chekutanga, we have to remember that general law, that general rule. Yatanyora tichiti in very similar terms, following vectors are equal to opposing vector. Following vectors are equal to opposing vector. Let us apply this to this situation. Saka kana chiti following vectors, tiri kuti ma vectors ari kutevera the same direction line. Ma vectors akapoinda in the same direction. Not particularly the same direction, but ma vectors ari kuteverana, ari equal to an opposing vector. Saka tichizvi apply panapa, tikati vector PQ for example, kaona kuti vector riri kudaiswa handi riri kuteverana nani na vector QR. So PQ plus QR is equal to, then manje tikatarisa this diagonal, it's actually in the opposite direction. Saka aya ari kuteverana aya ari equal to kune rino iri ringe riri kichi opposite that direction, which we should name properly. The name will be PR, like this.
Saka PQ plus QR is equal to PR. Mavectors ari kuteverana makatarisa kuti this vector ndiri kudai so roteverana nerino riri kudai so ari equal to this vector rakatarisa in that direction riri kuopposa that flow. So PQ plus QR is equal to PR. Tikada kusubstituta PQ ndi A plus QR ndi B, this is equal to then PR like that. If we also look closely up, we are going to take note kuti tikatarisa PS plus SR like that arikuteerana kai arikuteerana, this is equal to that which is opposing PR. So what is PS? PS ndi B plus SR ndi A, this is equal to what? PR. So as we can see panapa, the conclusion which we are making, tikati vector A plus B zvakangofanana nekuti vector B plus A. Saka this is important. Imi kana makunyora henyu nogona kunyora iri statement kuti adding vectors, it does not matter the order of the vectors. Kuti A plus B zvakafanana nekuti B plus A. The same which happens in basic arithmetic. Kuti 3 plus 4 zvakafanana nekuti 4 plus 3. But you should also take note kuti A minus B hazvina kufanana nekuti B minus A. Saka this general statement breaks down kana ya subtraction. The same happens with tikati 4 minus 3 zvakasiyana nekuti 3 minus 4. So this is important. But chakanyanyokosha chandanga nchida kuti mucherechedze inhau yekuti mavectors anoteverana ari equal to that vector iri kuopposa direction iri kufamba nemamwe ese. So ndo zvatanyanyokufambira that particular example. So kwatava kuda kuendawo kumanje, kwakuda kuti tichirangarira zvatakadzidza maringe nereversing the direction of a vector. We learned quite a lot by reversing the direction of a vector. So what are we going to do panapa? As pertaining to reversing the direction of a vector, let us exemplify with this quadrilateral. Saka mashapes achawanza kuuya maquadrilateral, kunyangwe dzimwe nguva tine matriangle anenge achiuya. So forgive me, ndazonyanyokurezva. Saka so something like this. It's actually, if you want to give it a name, it's a kite. Saka kite inenge yakadai so. Ingene 2 shorter sides, yovaita 2 longer sides like this. Then ikaita masides akadai so as are of the same length, inenge yakunzi rhombus. So this is a kite, that one is a rhombus. Just so you know. Saka tadai so we also have this diagonal like that. Then tirikuti, the name of the shape kite, it's ABCD like this. The name of the associating vectors AB anengari A, BC anengari B, CD anengari C, and we are also talking about DA like this, which should be D. Then diagonal yedu, it's AC like this. So zvirikuitika panapa ndezvekuti tinoda kutarisa that kite tichishandisa 2 extremes. Saka toda kutanga netriangle ino ishi yatinogona kuti for the sake of learning triangle A itoiti triangle B. Saka tikatarisa triangle A, there's something we notice. Following vectors are equal to opposing vector. Saka AB
iri kuteverana naBC. This is equal to AC which is opposing. Kureva kuti tiri kuti AB anova A plus BC anova B are equal to AC. That is correct. Saka tadhila netriangle A, ta-apply our principle, answer yedu yabuda. But when it comes to dealing with triangle B, something is going to happen. Saka pa triangle B, hatikwanise kuti, because tikuda kuti zvive equal to this diagonal one. Saka of course, tikatarisa tinoona kuti CD ari kuteverana plus na DA like this. But this is not equal to AC. Nepamusana pe kuti AC has opposed the general direction of CD and DA. AC ari kuto continue in that loop. What happens is, maybe if I exemplify like this. Tiri kutarisa tongoti tine panapa handiti. Tongoti tine panapa handiti. Tine ma-vectors ari kuteverana like this. Aya ma-vectors anoteverana anofanirwa kuva equal to a vector in opposite direction yacho like this. Saka we can look at it like that. But tikatarisa situation iri pa triangle B, we can actually see kuti tiri kutangira pa a certain point, ma-vectors ari kuramba achiteverana kudzokera pa that particular point. So if we want to understand it in terms of displacement, tinoona kuti net displacement is going to be 0. Apa ndakutaura from a physics perspective, which is not the understanding I am teaching here. Chamufanira kuziva ndechekuti kana ma-vectors achiteverana iri a loop like this, our net answer is going to be 0. So what we rather do is, kana tiine situation yekuti ma-vectors ari kuteverana, zvatinoita ndezvekuti we have to change this direction. Direction iyo tofanirwa kuita kuti idai so. Kuitira kuti patichati CD plus DA inenge iri equal to now CA, which is CA and it's a vector which is opposing direction. So kana takuinyora, tonyora with a different color, tinogona kunyora takati CD twatati plus DA is equal to CA. This is now correct. Nekuti CA and kutiri kuta reverse direction ya AC. And take note kuti CA tiri kutangira kuna C tichienda kuna A. Takapa emphasis on the importance of direction kana chidhila nema-vectors. So it's either chainyora in this way, CD plus DA, CA. So awo ndo manyorero atinoita. But the other thing, kana kuti imwe nzira yatinogona kushandisa pakunyora ndeyekuti tinonyora tichiti, kana tisingadi kuti CA panapa, tinenge takuti CD plus DA is equal to minus AC. Saka remember, ndakatsanangura nchiti minus inoreva kuti tareversa direction. So instead of kuti CA, tinogona kungoisiya iri zvayanga iri panapa. We can leave it as it were pano, payanga yakanongedzera kunani? Kuna CA. Kuna AC rather, like this. But patatoti minus AC tinenge tatorivesa. So zvatiringotaura panapa ndezvekuti you are going to see kuti CA zvakafanana nekuti minus AC. Like that, you are going to see that. So ndo nhau iripo. In effect, patatoti CA panapa, kuti tiwane kuti CA inge iri equal to chi, tinenge tichiti minus AC. So ndo nhau dziripo. Saka I hope kuti mabata, because kubata zvinhu izvi ndiko kunoita kuti ma-vectors ave easy. Ndiko kunoita kuti ma-vectors ave easy. So from now we are going to attempt 2 practice questions.
then I give you some work to work on. And kana zvadaro tinenge tapedza everything that is required, theoretically speaking, pama-factors. But we should now look at practice questions. And for practice questions, we have another YouTube channel, which is called O-Level Mathematics Practice Questions. That is where we post my practice questions in. So we have taken this channel, kuti ingova yema-lessons, then we have practice questions elsewhere. Kuitira vaya vaya vanenge vachida ma-videos ari shorter, you have somewhere to go. Kuno we are dealing with lessons, you also have somewhere to go. So let us see what we have to do. This is the question we want to look at. Before we go into it, thank you to those who are supporting us. In our main channel, we have passed 200 subscribers. And in this channel where we post practice questions, we are about 10 subscribers. So thank you for your support. And if you haven't subscribed yet, may you please consider doing so. So ngatipinde mquestion tione kuti tingaita sei. So I understand kuti bhuku rangu rogona kunge rakaigura question, saka let me read it out. Iri kuti in Fig 18.13, P divides the line AB in the ratio AP(S to PB) is equal to 7:3. If OA is equal to A and OB is equal to B, express OP in terms of A and B. So in order for us to have an appreciation of what we should do, let us reproduce that diagram. So in your examination, of course, mnenge mchianzira hapo, saka you can fill in muno kana pane zvamunoda kunzwisisa with a pencil, it's allowed. Saka this triangle ichi OA, OAB. Then we are told with OA, it's vector A. Then panapa we are also told that it's OB, it's vector B. Then we have this line. Panapa we have point P. Taudzwa in our question kuti P inoi iri kudivide the line AB in that ratio. Ratio yedu iri kuti AP(S to PB) is equal to 7:3. Saka under the cluster topic number 1, numbers, in our main channel, we did a topic explaining ratio. So if you need to jog up your memory, you can go and look at that series, not those series of lessons. But panapa we are just going to brush off tichango taura pamusoro pe ratio, more like in passing tichingo tsimbirira zvino applywa in this particular question. Saka question yedu iyi iri kuda kuti tiite sei? Yati express OP in terms of A and B. Kureva kuti toda kuexpressa OP, saka we can as well put an arrow of direction. OP, we want to express it in terms of A and B. And the reason why arrow yangu yanongedzera in this particular direction, a northeasterly direction, inawe kuti kwanzi OP. Kureva kuti ku O ndo kwatiri kutangira tichigumira ku P. That is very important. Kureva kuti kana kuine munhu anga anyora akadai so, instead anenge achitonzi anyora nyemba, anyora zvokunyepa. Because zvanenge anyora, anenge anyora kuti PO instead of OP. So please, kwakanongedzera aro kwakakosha. It's OP. Then tikatarisisa tichaona kuti panapa panzi P divides line AB in the ratio 7:3. Kureva kuti even though tisina kusa arrow panapa, arrow yedu inenge yakadai so, like that. So how are we going to go about that? Chekutanga tiri kuda kutsvaga AB. The reason yatiri kuda kutsvagira AB inawe kuti the line AB ndiro riri kudivhaidwa in that ratio 7:3.
Saka kutsvaga AB kunotibatsira. Tinotsvaga sei AB? Kuti tiwane AB, tinotsvaga mavectors ari kuteverana. And you can see kuti OA and iri kuteverana na AB. So OA plus AB is equal to OB, which is the opposing. That is statement. Tikatongorinyora zvakanaka, tatova a step closer to the true answer. Then from that much, isusu tiri kuda AB. Saka AB ndiye achasara ari kuno uku ku left. AB is equal to OB minus OA, like this. Saka vamwe vane a keen eye munenge matoona kuti AB is equal to OB minus OA, tanga tigona kuzvinyora tisina kunyora this statement. You can actually see it kana muka-apply zvatadzidza kuma position vectors kuti AB is equal to OB minus OA. Then takuda kuchisubstitute manje. OB ndiani? OB is equal to B, saka it's B minus OA ndiani? Ndi A. Kureva kuti AB is equal to B minus A, like this. Then panapa rega ndizviise paside. Ndoda kuti zvese zvive panhwani kuitira kuti zvioneke. So tawana OA. Question yedu yati we have a ratio of 7:3. Saka of course AP ihombe kuna PB. Saka kuna AP ndiko kunechi the share of 7 and kuna PB ndo kune the share of 3. Zviri kutopupurwawo neratio yacho panapa. So kuti tizive kuti what is going to be AP, because we need AP. We need AP, and you are going to know or soon see why tichiti we need AP. So panapa tinogona kunge tatonyora a subheading kuitira kuti presentation yedu takanyora kuti finding AB pesa semicolon toweka AB yedu. Then from here manje tinenge takuti kudini, tinenge takuudza futi examiner kuti takuda kutsvaga AP. Saka togona toya panapa toti finding AP, like this. Saka instead of kuti finding munogona kushandisa the word consider, unotenderwa futi. Aya mawords atongoshandisa kuti tizame kucommunicate our answer properly. So finding AP. Kuti tiwane AP, we have to know kuti AP are equal to what part of AB. So since we have this particular ratio, AP is to PB, it's 7:3. Zvazvoreva ndezvekuti AP anenge ari equal to 7. AP ari kuenderana na 7 over we add 7 plus 3 tawana 10. Saka inenge iri 7/10 panapa. But it's 7/10 of AB. But kana takadzidza ku grade 5 tinoziva kuti of zvinoreva kuti times. Saka AP iri equal to 7/10 times AB, like this. AP is equal to 7/10 times AB. Tinotora the number in the ratio associated with AP, then that is over the total of the two numbers, 7 plus 3, which is equal to 10. So tadaro manje tinenge takuya panapa takuti AP is equal to 7/10 times what is AB. Tatocalculate kuno AB kaona kuti ndi B minus A. So it's 7/10 times an B minus A, yakadai so. Saka tinenge takugona hedu kungoinyora takati AP is equal to 7 bracket B minus A over 10. AP is equal to 7/10 multiplying the vector bracket B minus A. Then tiri panapa hama dzangu
chatiri kuda isusu ndi OP. Tanzi tite express OP in terms of A and B. So chatiri kuda ndi OP. But we can see kuti OA plus AP should be equal to OP. Nekuti OA ari kuteverana na AP, whereas OP ari kuposa that direction. So tikauya kuzasi kunoku tikainyora, tenge takuti chi, maybe we can say consider OP. Then pakuconsider OP kwedu, let us drag down this triangle kuti zvive closer to home. Pakuconsider kwedu OP, taona kuti OA plus AP zviri equal to OP, like that. Then tikada kusubstitute OA anenge ari A plus, then AP ndi 7/10 B minus A. This is equal to OP. Then tasvika panapa manje, ndamboita discourage against kuisa scalar into mukati mebracket, but we can do it. The reason why I advised against it, and ndasingadi kuti muzviite before tasvika kufinal answer. Saka tasvika kufinal answer, remember 7/10 is a scalar, and remember a scalar multiplies in the same way which happens with algebra. A scalar is going to multiply inside the bracket of vectors. Kureva kuti panapa we can write it as A plus 7/10 times B is 7B/10. Then panapa it's minus 7A/10. This is equal to OP. Sata kuzviitira panapa for the sake of simplifying. Then of course, we can now say panapa, A inoi tinogona kuinyora in such a way yekuti inenge ine a common denominator of 10. Ende kuti tizviite tinongoti 10A/10 plus 7/10A minus 7A/10. This is equal to OP. So the reason why that there's a 10/10 panapa, anyway kuti tikati 10 na 10 zvinokanzelana. Saka tinenge tangosara na 1A, which is the situation here. Asi kana musingagoni kuzviita nenzira iyo, please indicate muma comments. My advice would be kuti muedde zvamunongoziva. Saka kuedda zvamunongoziva, zvandongoreva panapa ndezvekuti A plus 7/10B minus 7A/10. Saka munogona kutanga masubtracta panapa. Mukasubtracta apo inenge yava chi A plus 7B minus 7A/10. Mozoedda panapa. Mukaedda apo inobuda iri 10A plus 7B minus 7A, everything is over 10. So ini ndazvita hangu ndichimhanya, you can take it upon yourself as a task kuti mundiprove kuti answer yandabuditsapo inenge iri iyo here. So tikadzoka kunoku kune cheat code yandaita apa, zvongoreva izvo kuti 10A plus 7B minus 7A, everything over 10 is equal to OP, like this. Then we have 10A and 7A. Tikati 10A minus 7A, tinowana 3A. So it's 3A plus 7B, everything over 10 is equal to OP. That will be the final answer. Saka our main takeaway panapa ndeyekuti kuzosolve arithmetically tinozviita kana tasvika papoint yekuti answer yedu taanayo. Saka tinozviita as a way of simplifying our answer. Answer yedu taiwanira panapa. Uye imwe naurwa yamunofanirwa kucherechedza inhau yekuti following vectors are equal to the opposing vector. Ndiyo cheat code, ndiyo abracadabra yemavectors. Munhu akasazviziva izvi uye akasagona kuzviapply, mavectors anomuremera sezvaasati akamboona pasi pezuva. Saka tatopedza hama dzangu our first practice question.
Let us go to the next tione kuti inotiudza kuti kudini. Let us now look at this question. This is a very special question because it can introduce a term which is used muma questions ema-factors inonzi midpoint. Saka please tereresai panapa. But before we go into the question, I want to thank all those who are supporting us, who are subscribing, liking and commenting, and also invite others to help us in that way. So your appreciation to what we are doing can be expressed through subscribing, liking and commenting. Saka question yedu iri kuti in fig 18.14 OA is equal to A and OB is equal to B. Part A iri kuti express BA in terms of A and B. Saka as is my custom, ndinofarira kuona zvinhu zvandiri kuita. Saka ndinobva ndatodzokorodza shape yacho. Imimi muzimseki munenge memuchanzirapo samunogona kungoita scribble nepencil pakweseni ipapo, but inangu ndozvandofarira. So this is the triangle we have. We have a line panapa rikunobata A. We have another line rikubva pana Y richinda kuna O. This line. Then panapa ndiani ndi X and it okay. Ndokuudzwa kuti OB it's vector B. Ndokuudzwa kuti OA it's vector A, like that. Saka mfunzo wapo ndewekuti tanzi as part of A iri kuti we have to do what? Kwanzi express BA in terms of A and B. Saka kana tanzi to express a BA, we should be able to know what BA ndiani. So BA nde ino ishi. BA. Tuda express in terms of what? A and B. So we look for vectors which are following each other. And we take note up kuti vectors which are following each other, they are going to be OB plus BA. Are equal to an opposing vector which is OA. I know hangu kuti vamwe vangu not shamari tiri kutsvaga BA. Saka we already know that BA according to the principle of position vectors is equal to OA minus OB. I know. But the way I'm teaching yekuti following vectors are equal to an opposing vector is very important. Kuitira kana ma questions ava more complicated. Saka this is very foundational. That is why I'm teaching like this. But you are going to see kuti tinongobudisa the same thing. Zvoreva izvo kuti BA iri equal to chi OA minus OB. Yabuda yakadaro. From what we learned in position vectors to what we are learning now. Saka panapa tenge takungoti OA ndiani. So OA ndi A subtracting OB ndi B. Yatopera. Tatowana kuti A arikufamba sei. Let us now look at B. B yabva yazoti. Batisisai vana vaneyanda. If X is the midpoint of BA and show that OX is equal to half of A plus B. Saka kana taudzwa kuti X is the midpoint of BA. Zvazviri kureva basa 1 ndezvekuti point inoi pakati pa BA. The midpoint of BA. Pakati pa BA. Kureva kuti BX inoi inenge iri half ya BA. Mapona. Uye XA iri futi half ya BA. Ndozvoreva kuti pakati. Tatora the vector line BA takarigura nepakati. Saka kuti midpoint, mid ndozvirikureva kuti pakati. Handiti? So tanzi tiite show that OX is equal to half of chi A plus B. So OX ndeipi? Nde inoishi.
we have to mark it ox kureva kuti ndepanaka katiri kuda titsvage. Whereas tinoziva isusu kuti we actually have two methods up. We have two methods, two nzira dzatogona kuwana nadzo answer. Nzira yatinogona kushandisa yekutanga tinogona kushandisa tichibva nekuna b. Saka tichiti b tobva tati bx panapa like this. Kana kuti tinogona kubva nekuna a tichiti a tobva tati chi ax. But handisi kuda kuita ina ax because iri kureverse direction. I don't like complicating things. Saka maybe as your task ndoda kuti muzondiitirawo muchishandisa root ina a plus ax. And kana yabuda ikafananawo moya nayo kuchi kuma comments toidiscuss. Kana ikasabuda uyai nazo futi kuma comments toona kuti toita se. Maybe I will record another video kana ndikaona vanhu vaine concern tichiibuditsa, but for now ngatimboisiya. Ngatiitei zvinhu zvisingati complicatere zvinhu. Saka panapa chatiri kuda ndechekuti tinogona kuti consider bx. Bx akatikoshera. Saka bx anenge ari equal to chi? Bx is equal to half of chi ba. Like this. Half of ba. Saka knowing kuti ba is equal to a minus b, this just means half of chi a minus b. Tinogona kuisimplify tichishandisa algebra but ngatimbomira. Zororai basa luwani. Okay. Saka taziva kuti bx ndiani. We can look here and see kuti ob plus bx is equal to ox because they are following each other, whereas ox is opposing that general flow. So kana takuda kutsvaga ox, consider ox, tinenge takuti chi? We have seen kuti ob plus bx is equal to ox. ob plus bx is equal to ox. So we have to know kuti ob ndiani. ob ndi b. Saka panapa we have b plus bx ndo yatatsvaga kumusoro kunoku taona kuti ndi half of chi a minus b like this. Izvi ndo zviri equal to ox. Saka takufanirwa kuchisolva inoishi kuti tibuditsire ox is equal to half of a plus b. Ndo nhau iripo. So let us do the solving toona kuti tinosvika here. Saka panapa tinge takuti b hand iyo tobva tati plus, ngatibuditse zvinhu. Half times a ndi half a minus half times minus b ndi minus half b. This is equal to ox. Tikakolekta malike terms up tikuona kuti tiri kusara tina b hand minus half of b plus half of a. This is equal to ox. Then takuda kumbotanga ta subtract up. Saka kuti b minus half of b zvinongoreva kuti answer ndi half b, but ngatisamanya. Ino tinogona kuinyora iri b minus b over 2 like this plus a over 2. This is equal to ox. Nditi. Then torova subtraction dzedu. Ngatiite the traditional way. Toshandisa common denominator yedu which is 2. 1 into 2 1. 1 into 2 ndito 2 times b ndi 2b. Subtract 2 into 2 1. 1 times b ndi b like this plus a over 2. This is equal to ox. Saka panapa tinenge takuti 2b minus b zvoreva tina b over 2 plus a over 2 is equal to ox. Ngatinyore takadai. So ox is equal to, instead of kuti a over 2 takuti chi half of a plus half of b zvakafanana. Then ox is equal to, tinogona kufactor out half because it is common in both terms. Half panapa panenge pakusara paina a plus apo b.
then pamusana pekuti zvatatoita izvi toita kutoti shona tashowa tasolva zvabuda. So ndo mawekero atinoita. Ende maona kukosha kwefollowing. Maona kukosha kwefollowing. Kune hama dzangu dzichava interested. Ndoda kuti mundiwekerewo ishi yekuti munenge muchiti OA plus AX is equal to OX. Pana AX apo pane kahondo karipo. Daona kuti munokanavigeta sei. Then mouya kuma-comments. So ndo nhau iripo hama dzangu. Kana tadaiso yabuda mazviona mega. Pana chitsotsi chaitwa. Saka yabuda kudaro, C iri kuti kudini? C iri kuti given that OC is equal to 3A, yobva yati express BC in terms of A and B. So let us sort of drag question yedu kuti muione patinge tichianza. Saka tava pana C. Pana C apo taudzwa kuti OC is equal to 3A. So what is OC? OC and alright, let me draw this kuitira kuti zvioneke. Vanomboita senge vane kautsinye vanhu vacho. Masetera vanoita but ndo metsi dzacho. Like this. Saka panapa with this line apo we have that line. Then this is CY B O A. Panapa it's A. Apo it's G. It's B. Then midpoint edu the X. Like this. Saka pavati OC is equal to 3A. Kureva kuti kubva pana O uno ushu. And takananga kuna C. Pesa apa pari equal to chi? To 3A. But since kubva pana O kuenda pana A pari equal to A, zvinoreva kuti kubva pa point inoi, which is A, kuenda pana C panofanirwa kuva 2A. Ndo pane trick iripo apo. Because taudzwa kuti from O to C, it's equal to what? It is equal to A 3A. Ndokubva isusu tiri kuona kuti kubva pana O kuenda pana A, it's equal to A. Zvoreva kuti the remainder should be chi kubva pana A kuenda pana C, which is 2A. Saka tazviona izvo tiri kunzi tiite express BC in terms of A and B. Saka BC ndeipi ndeiyo, of which we can see kuti BC yedu iyo, looking at following vectors, we are answering part C. Tinoona kuti OB iri kuteverana na BC zvichiva equal to the opposing OC. Kureva kuti as expected BC is equal to OC minus OB, and of which OC yes it's 3A. Sapa pasina practically need yekuita zvataita apo, but sometimes it will be necessary. Saka OC ndi 3A subtracting for OB ndiani? OB ndi B. Saka 3A minus B will be our answer. Zvatopera hazvina ma-complications mukati. Okay. Then tabva ipapo manje. Let us look at D. Saka D ndoda kuita ine different color, not because hari anything special, but kuitira kuti space yedu sazo mixana. Kwanzi given that BY is equal to MBC, express OY in terms of AB and M. Given that BY is equal to MBC, saka panapa ndipo pane MBC. And ndo watanzi tite express OY kubva pana O kuenda pana Y unoyu, saka like that. In terms of what? In terms of A, B and M. Okay. So how do we go about that? We know kuti
we should have following vectors panapa. And since vatudza kuti by, which will be in this direction, saka basically we are going to be working with OB, which is following by, it's equal to OY, like this. But chiti express OY, kureva kuti we are in the right direction. But we also know kuti OB ndi B, so panapa ndi B plus. BY kwanzi ndi M BC, it's equal to OY yatiri kutsvaga. But we should be able manje to know kuti what is going to be BC. BC are equal to chi in terms of A and B. That is very important. So basically what we do, tasvika panapa taona kuti tine impediment ya BC, tengeta kuti consider BC. Taona kuti BC todhila sei nayo. Saka apa ndo panobuda the interconnectedness of questions aya. Tikadzokera ku question C, tinoona kuti tanzi ticalculate kana kuexpressa BC in terms of A and B, tikawana 3A minus B. Kureva kuti pana BC tofonga ngono substitute nani na 3A minus B. So it's B plus M multiplying 3A minus B is equal to OY, like this. Saka we can remove brackets panapa in quotes. Saka B plus, we can say 3AM minus BM is equal to OY. This will be our final answer. So question yedu pa D yanga ichiti express OY in terms of A, B and M. Saka there are many ways of looking at that answer, but basically that is where we have to get to. Then tadaro manje, let us see kuti E todhila nayo sei. So I hope kuti C inoi matoi kopa, that is if you are following chinyora pasi. Takuda ku answer question E. Iri kuti if OY is equal to NOX, use the results of B and D to evaluate M and N. So question E is very special. You have to listen very attentively. Zvirikitika pano ndezvekuti taudzwa isusu kuti OY yandi iri equal to NOX. Saka OX taiwana from B, pataudzwa kuti tiite show that OX is equals to half of A plus B. Kureva kuti tinogona kureplace pana OX panapa. Inenge tengeta kuti OY is equal to N multiplying OX ndiani ndi half of A plus B, like this. Then it can go simplify also shoma, inenge yakuti OY is equal to, tengeta kuti tinogona tanga taita panapa, tinoona kuti our answer we get is it's N and ari kunze uko, ngatimbodhilane zviri mukati, kureva kuti it's half of A plus half of B and saka OY iri equal to N akapinda umu yava half of AN plus N opinda umu half of BN. Iyi ngatiti it's equation number 1 ya Y. But tikatarisa pana D panapa, given that BY is equal to MBC, express OY in terms of ABM. Tinozvoona kuti tambo expressa OY in terms of ABM tikawanani, tikawana B plus 3AM minus BM. So it's B plus 3AM minus BM. Ndio yatawana. So zvatakuda kuita, let us twitch a little pa OY yapo. Saka ndiri kumborevei. Ndiri kureva kuti panapa tengeta kuti OY is equal to, tonyora B panapa vatati plus. What should we factor out pana 3AM minus BM? We have to factor out M. Kuti panapa pave nani
mukati muve na 3a minus b. But tinogona kunyora takati oy is equal to b plus 3a minus b is the coefficient of m. And coefficient zoreva a multiplier, a term or a number multiplying another term. That's a coefficient. Saka ndozvataita panapa tashandisa factorization kuti tibuditse m ndobva tazongoita rewrite like that. Inoi ngatiti ndi 2. Saka panapa tashandisa results from b, apa tashandisa results from d. So how are we going to marry the two? How are we going to marry the two? Looking at it, oy is equal to this, oy is also equal to that. Saka we can equate this to that. Kureva kuti half of an plus half of bn, and it can be equal to b plus bracket 3a minus b m, like this. They can be equal to each other. But since they are equal to each other, what should actually happen? So at apo we have shown kuti this vector is equal to that vector. Kureva kuti the scalars and which are multiplying a and b can also be equated. Saka panapa tinge takuya takuti scalars of a, but before we even write that, we can rewrite this in this way. Half of povatati n a, remember kuti a is a vector, saka ngatiseka line pamusoro apa karongotiudza kuti it's a vector. A na b, these are vectors. I think it's important to have those lines. So half of na plus half of nb is equal to b plus, then panapa, that is m 3a minus b, like that. So ndo zvatiri kuita apo. Then tadai, so let us also do this. Teta kuti chi half of na plus half of nb is equal to b apo plus 3ma and minus 3, sorry, it's not minus 3. So m utampinza umsaka, it becomes 3ma minus mb. It is very more simpler to understand. So tikaya panapa tikati scalars of a, the vector a, tikuda kuma equator because ma vectors edu akafanana, zvoreva kuti ma scalars anofanirwa kufanana. Saka tichaenda ku left hand side toona kuti chii chiri kumultiplier a, it's half n. Half n should be equal to, toya kuno toona kuti chii chiri kumultiplier a, panapa it's 3m, like that. Scalars of a. Then todzika pasi that let us look at the scalars of b, of vector b. Saka ku left kunoku chii chiri kumultiplier vector b, it's half n, it's equal to, then toya kunoku chii chiri kumultiplier vector b. Saka kuti tizive chiri kumultiplier vector b uko manje, the easiest way of doing this is tinenge takuti, we can do this maybe on our rough paper, but ndozvatinoita. Tinotora b and toti minus mb panapa plus 3ma. Tika factor out b noku, tinoona kuti tinosara tina 1 minus m b plus 3ma. Kureva kuti the scalar which is multiplying b ndi 1 minus m. Tazviita because tabatanidza b tikafactor out nepamusana pekuti tina b panapa tina b apa. Mazviona? That is the main reason why we did what we did. Kana takuda kuzvisolva, we can
see kuti tinenge takuita sei. Saka taona panapa kuti half of n is equal to 3m, half of n is equal to 1 minus m, kureva kuti since panapa tina half of n, pano futi tina half of n, 3m is equal to 1 minus m. Pashanda futi some form of transitivity. So tikada kusolve for m up, we have 3m plus m being equal to 1. 4m is equal to 1. Divide everything na 4. Saka m is equal to a quarter. Chichaitika panapa. Taonga tatora mascalars of a. Tikaona kuti it's half of n being equal to 3m and tikatora mascalars of b. Tikaona kuti it's half of n being equal to 1 minus m. Tadaro ndokuona kukunoku zvatiine the same value ku left hand side. Saka kana tine the same value ku left hand side, zvoreva kuti the values we also have ku right hand side should be equal to each other. That's why tazoti 3m is equal to 1 minus m. Tikasolva tikawana the value of m. Kana takuda kuwana n hachanetse, we can substitute munomu. Tinogona kutora half of n being equal to 1 minus m, it's a quarter. So half of n is equal to, up it becomes 4 minus 1 over 4. Half of n is equal to 3 over 4. And n in get equal to 3 times 2 over 4, which is 6 over 4, which can be simplified to 3 over 2. Tinenge tatopedza. So I have reason to believe that question here was a little bit difficult. So please try to follow it. Zvakadzama makatskama. But if you still find it difficult, tell me in the comments. I will find some ways of explaining it more better. So this makes the end of our lesson. Thank you for your patience and attendance. Take care. But before we go, of course, I was forgetting, you need an exercise to work on. So stay tuned for the exercise. The exercise I want you to do, exercise 18C, number 2, number 3, number 4, number 10, number 19. So you have to remember this is NGM4. It's chapter 18. And my pages are kudila now. It's from page 156 to 157. So this is the exercise. Magaita ma questions are satisfactorily. I will be confident with my factors tamabata, but we are still going to do some past SMSEC papers, past Cambridge papers, or any other questions we find from textbooks to help us explain factors. Thank you for your patience again, and have a nice day.